Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tapinda messages edu achatsoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano yakamira sekudai: ndine sister yangu, she is my cousin sister. Zvakaitika nerimwe gore mushure mekunge aita nharo ndokubva achizotorwa neumwe murume aita zvechihwindi. Tikatombogara naye pasi, then we tried to counsel her kuti ange achimbomira zvishoma kana kutombodzokera kuchikoro oita kosi yake, then obva achizoita zvemarriage. But iye akati murume ainge achimuda and akangoita zvekungobuda mune imwe imba umo maainge achishungurudzwa achigara achingorohwa siku nesikati kusvika ega achizoramwa musha, because aiti kana akauya tikataura naye odzokera zvekare kumurume achiti murume wangu ndinomuda. But akazongoona ega kuti kurohwa kwacho kwainge kwanyanyisa ndokubva achizosiya marriage. Asiya marriage kudaro ndakafonera vabereki kwedu kwatinobva kuMondoro ndikati mwana ari pano, vakati ngaagare. Ivo kana vari sabamunini vainge vachitoda kutotengesa mombe kuitira kuti ange achikwanisa kuzotanga kuenda kucollege, because O level yake akapasa zvakanaka. Akazotoita musikanzwa mushure mekunge atonyora maexams A level, results akazotonomatora akatoona kutoti ainge akatopasa. Akazonomatora mushure mekunge atiza kubva kumarriage. Saka vainge vava kuti kana tikakwanisa kutengesa mombe then obva achizotanga kuenda kucollege. Iye akati zvinoita. Ndopa akabva achizosangana nawindi wake iyeye ndokubva achizoti ndafunga kuenda kumarriage. Takambomukansela but akaenda kumarriage kuya. Akatanga kushungurudzwa, airohwa zvisingaite, akatomborohwa kuita sekunge achabva ziso, akarohwa nesimbi. Ndopa takabva tachizomutevera kuchipatara tikaona kuti situation yainge iripo mwana aikwanisa kana kuzotopondwa. Ndokuzomutora akazouya komba tikatanga kugara naye. Saka tava kugara nemwana ipapo ainge ava kuda kuenda kuSouth Africa. Ndobva ati sisi kuSouth Africa ndoda kuenda but pane problem apa. Mwana umwe uyo waainge akabva naye kufirst marriage ainge achiri mwana mudukusa. Akati ndine pamuviri pani papamunini venyu ivo hwindi vekugara vachingomurova. Saka takamubvunza kuti ainge achifungei pamusoro penyaya yacho. Ndopa akabva achizoti ainge afunga kuti ange achibvisa nhumbu yacho. Saka takangoti hapana chakaipa. Zvino mubvunzo wangu mukoma ndewekuti ndinongogara ndichingorota ropa nguva dzose, uye zvekare ndinenge ndichimurota iye munin'ina wangu. Pose pandinomurota ndinenge ndichiita sekunge panenge paine zvandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiripa. Handizivi kuti zvinhu zvakaita sezvizvi unganzi unenge wava kutotevererwawo here nemweya wengozi. Nesituation yaainge ari mairi ndinganzi ndakakanganisawo here, sezvo ainge akagara pamba pangu akandiudza nekuda kwesituation yake handina kupikisana naye, because future nawindi painge pasina. Apa ndikutaura nezvemunhu ainge akapotsa akodoborwa ziso. Saka akati handikwanisi kuti ndinge ndichizotakura mutoro wakadai. Apa vabereki vaitotarisirawo kubva kwaari because ndiye first born. Akazoenda kuSouth then ndokuzototanga kutoshanda. Iko zvinozvi akazotowanikwa akatochata. But sei ndiri kuramba ndichingorota ropa, vanogona kududzira hope, please ndibetsereiwo. Asi zvinoreva kuti iye ndiye ari kutevererwa here
reropa iro raakadeura kubvisa kwaakaita nhumbu, kana kuti ini sezvo ndainge ndirini ndainge ndigere naye akatondikumbira mari yacho yekunotenga mapiritsi aakazonwa, akazondidzosera zvake mari yacho. Zvinombofamba sei? Ndiri kukumbirawo help, please do not judge me. Situation yacho yainge yakaoma, hamuna henyu chamunoziva kana mukada kundijaja. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo munun'una wavo akabvisa pamuviri agere pamba pavo. Hanzi saka ndinganzi ndine mweya wengozi here kana ndisina, sei ndichingogara ndichingorota ropa nguva dzose? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibatenda panyedu inotevera iresponse yandakanzi navanzvadzi ndinge ndichiiposta nekukasika. Nyaya yavo yakamira sekudai so. If you still remember, pane vamwe vanzvadzi avo vakauya nenyaya yavo vachiti ivo ndibvunzirei mukomanashi kuna amai vekubika sadza kuti havasirivo vakanditorera here murume wangu, uye vakabva vachizomanikidza kuti atengese imba vakamudyira mari yake yose. Saka vakatumidzira message yavo yekutanga vasati vazoisa voice note vachipopota. Vakanyora ivo vachiti mukomana chimundikwanire mazvinzwa here, musandisanganisa pazvinhu zvevanhu, uye zvekare musandisanganisa nezvevarume zvenyu. Ndokubva vachizotumidzira iri audio yainge ichiti iyo yandakazoita type down. Let me say this once and clear, mundikwanire handidi kujairirwa nevanhu vasina basa ende nevanhu vandisina basa navo. I am tired of women avo vanoti kana vakazviparadzira marriages avo vanongofamba vachingotsvaka munhu wekuti vange vachizoblema nekushora. Yes, ndakainzwa confession, ndikanzwa mukadzi uyo ainge achiti kasi ndimi makange muchidanana nemurume wangu here? Mundikwanire amai imi. Yes, ndainge ndiine kantini. Yes, ndaitengesa sadza. Yes, vanhu vaiuya kwandiri, but musatamba neni. Hatina kumbogara takazivana ende musatamba neni. Koinga wani ndakataura kuti upfumi hwangu ndinahwo. Pane pamakambonzwa ndichiti kune kamurume kandakazomanikidza kuti kange kachitengesa imba yako here nekuparadza marriage. Vanhu vaiuya kwandiri, varume vaiuya because ndiri munhu ari smart, uye zvekare chikafu chataibika kunyangwe zvedu tainge tichishandisa mushonga kuattracta macustomers, but ndaibika zvinonaka ende nekubata varume zvakanaka, not because of just mushonga se zvauri kufungidzira. Kana vaiuya kwandiri munofanira kuti munge muchizvibvunza kuti sei varume venyu vairamba vachidzoka kwandiri every day, nekuda kwekuti ndaigona kuvabata zvakanaka. Chepiri, let us just be honest for once. Hakuna zvinonzi kubirwa murume habiwi, murume anoenda. Kana kuri kunziwo murume wako aiuya kukantini kwangu achidya sadza kwandiri, ziva kuti aiwana kwandiri zvawaimushayisa iwewe kumba. Don't drag my name because marriage yako yainge yatofa nechekare. Handina kuzotopedza kutoteerera chiconfession chako chemarabishi. Murume wako kana akaenda. Stop blaming other people. Izvozvo zvekuti ndainge ndichishandisa mushonga hazvinei newe. Ziva kuti inini handina kumbogara ndakadanana nemurume wako. Ende mukomanashi, musaramba muchinditumidzira zvinyaya zvamunenge matumidzirwa nevanhu vachindibvunza zvimubvunzo zvisina basa. If uine problem neni, nashi taura neni, not kuita zvima confession zvekuramba uchinditrendesa online. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. If you still remember him, vaya vecanteen yeku Highfields. Saka hanzi mundikwanire
and ibvai pazvinhu zvangu. Hanzi musaramba mushuya netunyaya tusina basa kuinbox kwangu. Hanzi twumubvunzo twamunenge mabvunzwa zvakangooma hazvo veduwe. Kune vanhu vane shouting. Hanzi mibvunzo yamunobvunzwa nevanhu venyu ngaisaramba ichingouya kuinbox kwangu. Chandaingoda kungopa confession. Handina kuziva kuti ndichazopinda mumatare ana Judge Judy kana muchivaziva. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us talk with him in the comment section. Amene kuti vanotaurika navo here pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai, please do not share my profile with anyone. And handidi vanhu vanozokumbira mafone numbers angu, even though ndichitokwanisa kutorotesewa kana kutobatsira because ndava kuita Zve Manjuzu. I am trying to find a way out of all of this mess that I am involved in. Uye zvekare nekuzotorapira murume wangu. I went to my first Doek and Slay. This was last year, and I realized kuti especially kana uri munhu anonamata ane humwari maari, dzisi nzvimbo dzaunofanira kuti unge uchizowanikwa uchitandarira nekufara urimo. I am a Zimbabwean woman who is based kuno Cape Town. Last year, I traveled to attend my first Doek and Slay event kuzim. I went with excitement. Takatoronga as our church women's group tikaendako ikoko after we had seen it on social media, because on social media they sell that event very well. Unenge uchinyatsokuona kuti vakadzi vanenge variko, they will be classy, and it's all about empowering women kana kuti women supporting women. Saka ipapo patainge tichiona the whole movement going. That was when we felt proud to go as well and to support whatever that was happening. But what I saw there mukoma zvakatondikanganisa, and I was unfortunate kuti ndakazotanga kuwiriranawo noumwe mukadzi uyo wandakasangana naye ikoko. I hope kuti nyaya yangu inokwanisa kuzobatsira vamwe vakadzi kunzoko kuti kana waenda, but enda uchiziva kuti kunenge kwakazara vasikana vazhinji vanoita Zve Manjuzu nevakadzi. Ndidzo nzvimbo dzavo dzavanofarira kutandarira idzodzo. So from the outside everything looked holy, all about vakadzi kunakirwa vachifara, uye zvekare pressure yekunzi kana ukasatendedzwa kuenda kuDoek and Slay, it means kuti you are not a free woman and murume wako anoshusha. Ndizvo zvataifungidzira vamwe, kunyange patakazopa varume vedu pressure yekuti tikuda kumboenda kuDoek and Slay, because we thought kuti zvainge zvichazotipa a freedom as a woman. Tichisvika kuya everyone looked nice. Vamwe ndo vainge vakapfeka zvakadzikama, vamwe vakapfeka zvisina hunhu. Ndingangoti once the event started, music yava kutanga kuridzwa, there was something that shifted the mood, the spirit just shifted. Every woman was now carefree. There was plenty of doro. Vakadzi vainwa heavily, drinking iko kutamba kwacho you could not even imagine. So pagrupu redu isusu sevanhu vainge vakabva vari vose muCape Town as Christians, we started to feel out of place, because pane vamwe elder vekuchurch vechikuru vakati, we are Christian women, I don't think that we are supposed to be in this place, because kongonya dzainge dzorohwa ipapo nezvinenge zvichingoitika, it's like vanhu vanenge vapiwa mvumiro yekuti vange vachirasa hunhu. Saka elder vakabva vati, ivo vainge vari vechikuru, vakati imi kana muchida kusara munokwanisa kusara henyu. Ndokubva ndachizosara nevamwe vakadzi vatatu, but vamwe 6 vatainge tiinavo including amai elder vakabva vachizoenda vakati zviri kuitika panapa hazvina umwari mukati.
I started to watch zvose zvainge zvichiitika ende zvechokwadi. There were no boundaries at all. It was all about kurasa hunhu, and I saw kuti vazhinji vainge variko vainge vari vemanjuzu, because mukutaurirana umwe aingoti ndiri wemanju kusvika ndichizosangana neumwe mukadzi uyo akandibvunza akati, kutsvuka kwako uku kasi uriwo manjuzu here? Saka akati uri manju, handina kunge ndakaziva kuti zvinoreva kuti manjuzu. We then started being close to each other, tikatanga kutaura tose. Mukadzi uyu wandiri kuda kukuudzai nezvake akazondi-initiata mune zvemanjuzu. Pari zvinozvi ari kuisland ndiko kwaava kushanda as a caregiver. By then she was married, but ainge achitondudza kuti she was struggling in her marriage. Akandiudza kuti kwainge kuina vamwe gogo avo vainge vachimubatsira kuti murume wake ange achizova pasi petsoka dzake. She then invited me, akati kune dina iro riri kufanira kuti ringe richizoitwa so as to celebrate manjuzu angu nekuti akatodzika pandiri. All of these things akandiudza tiriko ikoko kuDoek and Slay, and hamene kuti sei ndakamuteerera pane zvose zvaainge achitaura. Since ndainge ndisina chekuita plus ndichigara kumba kwema-in-law, you know the tension, pakagara paine tension pakati pangu navamwene vangu. Saka ndakabva ndachizobuda neimwewo friend yangu, iyewo agara anofarira zvechivanhu. Ndiye akatoita kuti ndige ndichienda kunoona madhina acho maitirwo aanoitwa emanjuzu. We went there mukoma, ndikaona zvose zvakaitika, ndikanzi neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizodya izvo zvainge zvabikwapo padhina ipapo. Sezvo ndainge ndiripo ndakadya, handina zvakawanda zvandakambofunga nezvazvo. Ndakazoti ndadzoka kunoku kuCape Town within months, akandiudza kuti zvainge zvashanda. That scared me a lot. Saka nekuda kwekuti nemurume taingoti kana tikangonetsana, ndaibva ndachizoona sekunge murume wangu anotonetsa zvekutodaro. I guess it was curiosity and wanting to fix my marriage. That is what pulled me into zvinhu zvose izvi zvemanjuzu. So since last year mukoma, you won't even believe it, ndakagadzira murume wangu izvozvi anoteerera zvose zvandinenge ndamuudza kuti ange achiita. I have attended 30 manjuzu dinner functions munomu muCape Town zvekare nekutoenda kuZim, ende ndinongodanana nevarume vane mari chete. Yes, I am now cheating on my husband. Ndiri kutofambidzana neumwe weku-ANC apa ane magirlfriends akawandisa, but anotondipa mari each and every month. Ndinotongoona mari yatongoiswa mukadhi rangu remukuru, about 4 kana kuti 5,000 rands every month. But takangosangana ka1 mushure mekunge kwaitwa meeting kunoku kuCape Town, ndokubva tangosangana. Akatotuma bodyguard rake rikatoya rikatotaura neni, ndokubva ndatovapa mafone numbers. Mukoma, ndiri kuita izvi zvemanjuzu. I was initiated. Ndinehopedza ndinorota ndiri kuvillage kwakaberekerwa amai. Saka ndinenge ndiri pamusoro pemba, ndinenge ndichibhururuka from one house to another. But kana ndapinda mumba, ndinobva ndachizoona ndatova kumakuva ndine vakadzi vakawanda, ende vakadzi vose avo vandinenge ndiinavo vanenge vaine tumadhuku tumwe twepingi twavanenge vakasunga, vamwe vanenge vaine tumadhuku twelight blue twavanenge vakasunga. Kana neniwo ndinozopiwa ranguwo dhuku, but rinenge riri reredi randinopiwa. Pandinozoti ndava kuda kurisunga, ndinoona kuti munenge muine mapictures avo anenge akaputirwa mukati medhuku. Pandinomanhonga ndinoona ari mapictures aamai, hama dzaamai dzangu. Ndokubva ndachizotanga kuverenga matombstone, ndinobva ndaona kuti matombstone anenge atori nemazita kusanganisira nezita raamai vangu.
zvose izvi zvakatanga kuitika mushure mekunge ndaenda kuDoek and Slay uye zvekare ndazotanga kuwirirana nemukadzi uyo akangouya kwandiri akati, kasi uri manju here, zvichireva kuti uri manjuzu here. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we ivo vachinyora imwe message vakanyora vachiti, Doek and Slay mukoma, hamuna zvamuri kuziva, it is not about women's empowerment. And vanhu vanozongohakira vachiti kana kuri kunzi hautendedzwi kuenda kuDoek and Slay, it means kuti you are being abused by your husband. It is just a trend chete, but it is not about women's empowerment. Ikoko kunowanikwa vasikana vakawandisa avo vanoita zvemanjuzu, not mamwe aya avo amunoti manjuzu avo anouya nemudzimu wemumusha. Ndiri kureva manjuzu ekutsvakisa nawo varume. So kanenge katoriwo kagathering kavo, even though vazhinji vanenge varipo vanenge vasingatozvizivi. I'm trying to find my way back to Jesus Christ. Ndo imwe message iyo yavakanyora zvekare. Ngatitaure nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunzi munopikisana nazvo zvavari kutaura, kana muchiti hakuna zvakadaro zvinoitika, you can come to my inbox and you can share with me your own side of the story. Zvekare kana paina anenge achikwanisa kududzira hope, munokwanisa kutibatsira zvekare mucomment section kuti kurota vachibhururuka vachibhururuka vachipinda mudzimba dzevanhu, but vari kuvillage kwakaberekerwa amai vavo, vozoona vava kumakuva vachiona mazita amai nehama dzavo nemapictures ehama dzaamai vavo, zvinoreva kuti kudii. Please help us mu comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbira kuti mundiposterewo nyaya makavika uchitupa changu. Ndava kutongogara ndichitongoteerera maconfessions awa, especially patinenge tiri mumabasa. Ndiri makanika uye zvekare ndinoshanda pagaraji rasekuru vangu. Ndinewo confession yandiinayo. Sekuru vangu vakura, but vane secret yavakandiudza yavakati vanoda kuti ndinge ndichizoudza madzikuru angu vana vavo. Sekuru ava ihanzvadzi yaamai vangu. Sekuru vangu ivo vakabatwa chirwere cheshuga kudhara, saka vava kutofamba newheelchair uye zvekare kana kuona vanoonera kure nekuda kwechirwere ichochi ichi. Saka vakati, iwe uri mwana wangu ende ndiri amai vako, ndinoda kuti unge uchizoudza madzisekuru ako kana ndafa kuti vanofanira kuti vange vachizosara vachitevedzera mhiko idzi dzandava kuda kuti ndinge ndichikuratidza. Saka sekuru vangu vane mabhazi awa, kune mamwe awo anoenda all the way kuChipinge, mamwe ndio anoenda kuBulawayo, then kune one rinoenda kuBait Bridge. Saka mabhazi avo mukoma haasi mabhazi anomboonekwa achinzi bhazi iri razostaka, bhazi rekwanhenge raita accident. For more than 17 years sekuru vangu has been operating and running his business. Sekuru vangu ivo vanoti vakange vachitozviziva kuti ndini wavainge vachida kuzoudza nekuratidza maitiro avanoita mhiko dzavo, nekuti I was very close to him. I grew up close kuna sekuru vangu when I was young, uye zvekare kuzotoita makanika nekushanda pagaraji pavo. Inhau yekuti ivo sekuru vakazviona kuti ndiri mwana anoteerera ende ndine discipline. Saka every December before peak season, saka zvavanoita vanotoendeswa kuprazi. Kana vaenda kuprazi like iko zvinozvi, sezvo vava kushandisa wheelchair, ini semuzukuru wavo ndinoenda ndobva ndachizonovatora ndoenda navo kuprazi. Vanenge vachiita sekunge vanenge vachida kungozororerako kuprazi, saka ndinovatora musi wa22 kana kuti 21 ndobva ndaenda navo kuprazi ndonovasiya ikoko. Saka
pavakanondiratidza mhiko dzavo semazuva ose ndakaenda ndikanovatora vakanditi aiwa hausi kudzokera kuHarare. Saka vakazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunogayisa zviyo. Ndikaita saizvozvo vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichibika sadza. Saka sadza iro randinenge ndabika ndo sadza ravanofanira kuti vange vachizoridya sadza iroro kuzonosvika musi wa 25 January. Sadza iroro mukoma ndakaribikira muzibhodho. Ndikatovabvunza ndikati, nhai sekuru, sadza iri harizori here? Vakaseka vakati, kwete, hariori, asi uchazviona. Saka handina kuzogara navo kusvika vachinopedza kusadzikisa mhiko dzavo. Vakabva vanditi chimhanya chidzokera kuHarare. Ndikazodzoka kuHarare uri musi wa 2 January. But pamazuva iwawo awo andakagara navo sekuru vangu ndavabikira sadza iroro rinongogara riri pamoto. Ndaipota ndichivapakurira, but pakazotanga kuuya umwe mukadzi ainge akanaka asi ainge asina musoro, but uchiona kuti mukadzi uyu akanaka neshape yemuviri wake yainge ichivaraidza. Ndiye anenge ava kuvapakurira. Ndakavapakurira zuva rekutanga chete. Kubva ipapo taitoona mukadzi achitopinda mukitchen otovapakurira then otovapa zvokudya. Saka sadza iri vaiti kana vava kuridya vaisaridya nemuriwo kana kuti nyama, vainge vachiridya vachiseva ropa. Tichingosvika papurazi chete vashandi vavo vakabva vachizouraya bhuru iro ravanouraya pagore. Vanototenga bhuru reblack vachibva kupurazi, vanoritenga bhuru roendeswa kupurazi rogara gore rose, then robva rachizourawa apo pavanenge vava kuda kuzadzikisa mhiko dzavo. Saka ropa racho vaitongoseva sadza ravo iroro neropa riri fresh risina kana kumbobikwa, rainge risingagwambi, raigara mune chimwe chibhaketi. Vaitogara pasi vakapfunya chisero, bute ravo riri pasaidi netsvimbo neuta, then vobva vachizotanga kudya vachitoita sekunge munhu ari kutodya sadza nemuriwo kuita kunge zviri normal. Saka ndakatomborutsa, vakati kwandiri, kana usingadi kuona buda muno. Then vakazoti ndinozviitira zvinhu izvi kuitira kuti mabhazi angu akazodarika neapo panenge pakatsingwa chitsinga pakaitirwa mhiko nemasatanist kana kuti vanhu vakaromba ropa iro riri randiri kudya, kutodeuka kunenge kwakaita ropa mushure mekunge ndauraya mombe yandinenge ndakatenga nemari yangu. Bhazi rangu rinokwanisa kudarika kunyange apo parinenge richifanira kuti ringe richiita accident. Pane rimwe bhazi rasekuru vangu iro rakambobuda muroad, rakashamisa vanhu vakawanda because rakaputika tai rikabuda murodhi. Kwarakazowanikwa riri rakapotsa miti yakawanda, rakabuda murodhi rikapinda musango kuda rikafamba about 50 meters richipinda musango, asi harina kana parakambonyanya kukuvara because rakatongodhonzwa rikabuditswa mumusango rikatoiswa rimwe tai rikatoenderera mberi rikaenda kuBait Bridge. But musango marakapinda ringadai rakanobondera pamuti vanhu vakafa, but hapana kana munhu akafa. Saka vainge vachiti ivo ndo zvinochengetedza mabhazi avo because ivo vakati during December mabhazi anotsva, vanhu vanofa, kunenge kuine mweya werufu unenge uchitenderera. Saka nekuda kwemhiko dzavo dzavanoita ndokusaka mabhazi avo asingaiti maaccident. Ndiyo mhiko iyo yandakaratidzwa nasekuru vangu yavanoita. Asi dambudziko riripo nderekuti sekuru vangu vakati vana vangu ndinozviziva kuti nekunamata kwavanoita vanokwanisa kusazokuteerera, asi iwewe ndinokwanisa kukusiyira rimwe bhazi. Vakati vanokwanisa kundisiyira bhazi 1. Bhazi iroro ndiro randichange ndichizoitirawo mhiko rakachengetedza mabhazi
asekuru vangu, even though vana sekuru vana vavo kunyange zvikanzi vanenge varamba kutevedzera mhiko idzodzo. Zvino ini ndinotya kushandisiwa mukoma kuti ndichasirwa urombwa. Of course ndobva ndachizopiwa nebhazi, but kokana kuri kunzi zvikapanduka ndibetsereiwo nemazano. Mukoma sekuru vari kurwara zvisingaiti, ameno kuti ipapapa iro rino gore vachazvikwanisa here. Ndichazouya neupdate kana kuri kunzi ndikaenda navo kuprazi gore rinori, because gore rino varwara ende vari kurwara. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, kune muzukuru uyo. Ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi ndiamai vangu ava, handizivi kuti ndodii. Vari kuti vari kuda kuvasira bhazi, uye zvikare ndivo vanenge vachifanira kuti vange vachizotevedzera mhiko dzacho idzodzo. Ya, pakaipa.